ruzhowa hatingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing fix and supply tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi takatendeka sajobho uye wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers masters in security fence barbed wire game fence mesh wire razor wire and fence making machines supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers, a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page. Claim Mirukuti Shekwero unodiwa mudare Ramambo Makope Nemosa Yokurima Chidimbu chomunda wangu Diozo kame Munobvumira nazo Zvatinetsa chinyandura taurai nhau yako zvizere pamusoro yedanyo inini ndine pamunda pangu pandakapiwa na baba saka ndapiwa na baba inini ndakapa mwana wangu kukomana ndikati ndivaka ipapa saka mwana akanya zvidhina zvakachera dhagara ari pakati pekuda kukanya zvidhina ndakazonzwa ako ndifonera achiti kuno kundanetsana naamazano vari kuti nzvimbo indi yavo vakatengeserwa na baba ndokubva ndauya inini ndakafonera sabhuku ndafonera sabhuku vakandipindura zvavakandipindura ndikataura naivo ndikavafonera mazano ndikati chichi kunetsa kumuri ndikanzi mimi nyaya iri kunetsa musikuiziva here ndikati oke kana iri yemugano kasezwa ariko ndaimutaura nepasabhuku ava vakashedzwa kwasabhuku ndikazouya zvekare tichida kuti tigadzire tikapumirwa munhu wesabhuku angabuda akafonera komiti member Paradzai vakazoenda kwasabhuku kwakwe ava vana Paradzai mukomana wangu inini handisiri kuna ndadzokera kwandoshara ndobva vasvikotaura kuti inini handiuye kumba kwasabhuku ndiye ngauye kuno saka haina kutaura then inini ndazouya ndaprepared ndakasvikoenda kwasabhuku ndikati tigadzirise inhauyi vakatumira munhu havana kuuya inini ndikazoenda kwasabhuku akandidzoti munhu haana kuuya saka todinga ndati inini ndipeiwe kwati because inini ndipeiwe basa ingoekuita mabasa ezvezvo mwana wangu akamira kuvaka ndikuva titofamba apo mombe ndedzekukumbira saka ndibva ndazopiwa tsamba ndazoiaa right nokuzvinzwa zvataura takateera munoti chi nauye kuti ndakapindwa Samuel nasabhuku kunyaya yekuti makatora inini nzvimbo inini nzvimbo iri kutaurwa time yakatenga mwana wangu munda akatenga munani kuna baba rini kuna 2020 vakashaya sabhuku anozvizira kuti nzvimbo iyoyo makapiwa vari kutoheri sabhuku asi makambodaidzwa nasabhuku auzokuregwa ndini handina kana shoko rimutendera ndakagaisira saka iye zvinezvi mune muchingwe uya muchadhonzerana muri vaviri kapa witness zvenyu ndiani nani mune witness ndine mwana wangu ini ndine mwana wacho nyakutenga munda iwakuwa ndo mwana ndangada kuzichengetera munda iyo varubasa mwana wacho arimo munhu oridzo munda ari mune muchingodhonzerana ka chaiye ari independent witness hapana ndine mukomana ari munda iwenyuka wenyuka muri kuti ane vari kurehwa imi makatenga munda kuna baba vava baba mnini wavo havana vana here vari kupi ariko iyeyo ndiye anokwanisa mwana kunge akauya saka amai avo vakaenda vakanodzisa uye kuti usaenda kuna nyaya yaunotaura kuti
kudai iye ndo atiri kudai iye hold on iwewe watichi pamunda pangu pandakapiwa nababa baba wako iwewe anonzani baba mnini Joseph Chinyandura. Joseph Chinyandura mumunda mumusha Chinyandura asarati baba izozvindia apa kuna na baba kwedu isusu apo sisiri saka azara ari mukuru baba ndiani mumusha iwoyo pana bhudzi vasingagarepo pamusha pacho ipapo vari kugara kuplasi vakatobva pamusha pacho pavakatengeserwa vao pakatengeserwa ipapo ndo muri dzaigara ipapo saka nyaya kunetsana kwavaitaona babavo zvimeno zvavainetsana kuti vakabva nekuranga akatanga kubuda mudzimai wavo kwatera mudzimai wavo saka pacho pavakatengeserwa pacho pavakatoti baba vavatengesera paitova nedzimba dzemukomana iye dzapindomukurie imimi vanenge vazatinetsa tiri kuti isusu baba munini wenyu munyin'ina wababa venyu haana mwana aripo here nhasi kunoku hakuna haako kumbawo kumba ku handizoti aripo here kumba kwake kana kuti ane ari makore mangani mukadzi mukuru kwandiri makore ake handitoasi mwanasikana here saka pari zvino paminda yakasiyiwa nevabereki venyu muri ngani dzakasiyiwa pastendi yababa wenyu pastendi yababa vedu zvakaitika ndezvidaiso baba munina vaiuya vachigumira kwavanogumira kwavo pachitangiro apa tichienda kwedu isusu saka chakanoitika ndichochi chokuti isusu vanasikana ukanetsana nemurume unodzoka pane pakava nekusanzwisisana kwedu isusu tega tega vasiyirana then pamunina ndovanga vakutonga vanga varipo mubamudzi vakatanga kushaya ndovakandipa panzvimbo pacho ipapo pandikaisa mwana wangu saka ndo pacho vakananhira vachibva kwavari kuti vakatengeserana kwacho vakabva vanosvika nekupi neko kusiri kwavo ikoko futi kwagara kwanga kuvungoripera asi sekutonga kwababa akanga asara zina zvataikwanisa kuita tanongowasiya vachitonga kati kuvatengesera ine vakatopa imimi kwamakatengesera munokudini takatofamba nanyakutengesa vakanotiradza kokupera ko zvavari kutaura ava kuti kwamuri kuenda kunanaira kunopindira hakusiriko kwenyu kwamakatengeserana ichokwadi ipapo mambo wangu ndaigara kutosvika pagiraundi munda wakatengwa uno muganhu wavo nemabhindu andoratidza kuti anopurira kunosvika papoindi inoperera munda saka amai ava vakangoita mukana wekuti nyakutengesa zvaazvo kona inogona kungoitora ndo mukana wakataiwa pana uyoyo akasvikoona mumwe aripo karendia java ndanga takatenga 2020 avakazouya mwezi wakapera pavakatanga 2020 nemanje asi vakatozouya mwezi wakapera paseri avakupima makakona ikasi vedare iyi nyaya haimbofanira kutinetsa stereki yakareruka chaizvo asi tikaramba tichitaura nevavava inotinetsa muridzi wababa vakatengesa munda akasvika akapa muganhu kuti vakatengeserwa vari kubva apa vachisvika apa pasingakwanise kudarikira kunosvika panzvimbo yevava zvatopera kana pachidarikira kusvika futi panzvimbo yevava zvatodiri futi zvatopera iyeye wacho ari kutsanangurwa kunzi ariko kumbauko anotova mukuru kune vavava zvara kuti ane ruzivo rwakanyanya kupfuura vapi ava saka tikangoikwanisa kusvika panzvimbo iyoyo chete zvinhu zvedu zvose zvadini zvanaka poshi piri ava vari kutsanangura kuti handivo vakatenga akatenga ari kupi kwemi makarega neyekukwirira akatenga ini kuti ndizokwirirawo ava iva vanhu vakadzivisa mwana wangu zvokutengeserana kwa handitomboziva kana pavakatengesera tatisi patana tombozvinzwa handina chandoziva Alright, zvakanaka. Saka avo amai avo vari kuti ndo vakatenga nemwana wababa vakatengesa ivavo vaviri vavo vanokwanisa kuti vatiratidze kuti avo pavakatengeserwa vachisvika papi uye mwana wacho agotsanangura kuti pakatengeserwa ava nababa vangu vakanzi vanobva apa vachisvika apa
izvo zvinotipedzera nhau izvozvo. Muda kutaura kuti kudi amai vari kuti havana kunge vakaudzwa kuti sisi takatenga musha vakafa baba vacho avo vakatiuya pakatoita hondo hanzvadzi yedu katotema nechidhina panapa through ivo futi sabhuku ndokubva achindishedza kubva kwakakati yakuru baba avo vaitirwa nyara ndichibva ndaenda zvikanzi funge zvavo zvatinetsa auya pano achitaura kuti inini ndikutorere chimwe chidimbu chemunda nditi akatengeserwa kudhara nababa vake ndikati wo aiwa zvina chakashata zvikatsaka chaapapa ndechekuti iwewe zvaungosati wabvisa mari yehuku chikurumbidza kutsvaga mari yehuku uye naye bhosi iye zvatatobva kumunda panapa kuseni achinditi ndikutorere chidimbu chemunda. Ndiani ataura kudaro? Sabhuku wacho ndiani? Sabhuku Gungwizhi. Ari kuti Gungwizhi. Saka nhau iyi iri kuda Sabhuku Gungwizhi anofana kuvepo. Then ndevese vari mukati menhau iyi nevedare mazvinzwa machinga zvida kuenda paground muchiona nokuasesa. Ipapo pakunzi pakauyiwa kumba vatuma munhu vakatuma munhu vakasvika inini ndindandipo vakatuma mupurisa wavo akasvika akati tatumwa kuti mutiratidzewo muganhu wemunda ndakati imi mandikwanise kukuratidzai muganhu wemunda nekuti patakandoratidzwa muganhu wemunda ndandiinani ndandina sabhuku nekuti avakauya naye sabhuku akauya nemupurisa wewe mwana wacho uyarapa ndichinzwa mwanangu saka ndatopa kunobva nzvimbo yekuti nhau iyi hapana painotongwa kusvika kunze kwekuti pasvikwa paground zvichatuma vanhu vangu usvikoona mumwe nomumwe ane chekuita nenzvimbo yamuri kutaura. Wazvinzwa mwanangu? Wazvinzwa here? Saka chamunoita kuronga zuva rekuzivisa chigwida vanhu ava nhau yavo ida kusvika paground ibhuke pasi unovataurira procedure dhokodha mafuta motikari sumukai nhau yenyu ichanzwika pasvika paground. Imwe kesi